Nai baba zvandatova munhu wenhando, chero ndine juzi ndinopindwa nechando, ndinozviziva upenyu rwendo, asi ndinosvika kupi ndichifambira mudondo. Culture Studios. Manatybowy. Rusape. Ndakaudzwa nevamwe. Like munhu anga heartbreak song. Yes. Like mface aiganza nebhebi rake vachiti chichi. Yes. So wazorambana mface akutanga kudada yakuchema. Tman Monzayan 15 Manatybowy zochekwa baba nezuro akariramba sadza uyu nhasi futi ariramba sadza uyu ende vanhu munofarisa kasi heartbreak inogutisa. Haiwawo ndakambozvitaura kuti kupostana kwamukuitaka ngoma kana yakuririsa yakuda kubvaruka. Ndakambozvitaura kuti kupostana kwamukuitaka ngoma kana yakuririsa yakuda kubvaruka. Ndakambozvitaura mukanditi yehe ndinogowa, mukatoti yehe anoda kurohwa, maitotionesa hora mapfeka hembe dzakafanana makala. Yo, wanzi game over, wamiswa pakupinda bova, maizviti best couple forever, muchiti amsiyane never ende maibhecha. Ndakambozvitaura kuti kupostana kwamukuitaka ngoma kana yakuririsa yakuda kubvaruka. Ndakambozvitaura kuti kupostana kwamukuitaka ngoma kana yakuririsa yakuda kubvaruka. Asi fesi yake hairatidze kunge munhu asiri faithful, painful, marwadzo, asi chidzidzo ndozvinoita mujolo wangu. Ndezvemujolo izvi, ndezvemujolo unenge uchinzwa kakuguta usina chawadya, uchinzwa kakutonhorwa wakapfeka juzi. Haiwawo